Kanzura Ouya neMurume Wacho saka Murume Wacho Kanzura kupamiri Murume Wacho ndokuudzama uyu ndiye Kanzura uyu ndiye Murume Wacho kumukadzi wacho ari yemugara pekokuna sama ini kalau kita tuh ya kita dokter tidak tuh ayo baca mah kita dokter tidak ada ini mungkin ya ini memai dari ini mungkin Nyaya itu cakai misal last time ini Nyaya kuti pakabuda makuhwa acho ainvhovha Kanzura ainvhovha murume wamainini namainini waripo mainini amai namurume vamainini waripo wani saka nyaya iripo yanga iri kuti mai avo Nyaya yakanga wakunzirwa kunoku yakanga iri yechizviya yainzi wari kunyima yemachira wakanyora mazita pajira dzvuku ndobva waisa pamharirano saka ivo mukubvunzwa ndovatati sei makanyora mazita evanhu muchiisa pamharirano pajira dzvuku zvikazi ndaida kuti vanhu hawatiwe wasarango wachinditaura nenyaya wanga wachinditaura naye tikati nyaya yanga iri yechii zvikazi nyaya yanga iri pekuti vanhu vanga vachida zindudana naKanzura handi tovatati nyaya iyi imimi makaziziva sei ndo pakazobuda nyaya kunzi murume akanobvunzwa baba munini akanotaura baba munini ndobva ataurira mainini makaizwa kupi nditete zviya akazi ndakataurwa nemukadzi waKanzura kuzi mai aodanana nechi nemurume wangu ndaizwisa nyaya yacho handiti ndosaka makazonata kuzokufonera baba pai kuti baba nyaya iyi makaizwa kupi makaita sei because kuti tichaenderera mberi nayo mberi yanga isaitiba because papabuda nyaya upombwe saka we want to prove kuti zvechiwa upombwe wanga uripo here sekuhutsvaga kwamamuita because ndiwo yakakonzera kuti zvese zvemachira nechizvese zvitoitwe inyaya yeupombwe titezaniti saka painzi pane mameseji mafoni yakarakidzwa mainini nemukadzi waKanzura saka taida kutangira pana mai Kanzura nyaya iyi makamboizwa here ndinongonzwa vanhu vachingotaura nezvazvo munongonzwa vanhu vanhu vachingotaura asi handina zvandakaona vanhu vanani sekuru ndo vakandifonera sekuru wako sekuru ndo wakakufonera wachiti chii wachiti anzi tikunzwa kuti yanzi wakaona mameseji mufoni wemurume wako ndati kwete sekuru handina kuona mameseji imi makaonei handina kuona mameseji mufoni wemurume wako saka akavhura kusumuka kumba kwake achitadza kugeza mapureti achiuya kokutaurai kuti murume wenyu adanana namai avo ndiani aiwa mati makazwa nevanhu kai mbuya zvatoda kuita here mai Kanzura tinoda kupedza makuhwa tinoda kupedza vanhu vane makuhwa vanopwanyisa chii dzimba dzevamwe idzo dzavo dzakadii dzakamira teteve ava
Tete a. Ari pitete. Tete. Maya. Uyaya patete. Azindimi neyese. Tete. Uvi mutiro wapajira paruware. Imaka notora tete wangu. It's okay. Ibi mati awa wakataurwa nani? Na tete wakataurwa tete wangu. Tete wenyu ari? Wachiti wangu bwana maini. Tete wenyu ari? Wasara kumba. Maisa fano msiya. Chatuda kupedza makuwa munharaunda. Mvura iri kunaya, instead kupinda munda, muri busy kopwanya mishaya wangu. Ndo zvatoda kupedza izvozvo. Mati mainini akapinda papi? Tete akataura mainini? Mainini wawa. Aripi mainini? Varipo. Mainini sunga. Vachivati ndakavaratidza mameseji. Mainini sunga. Ndakataura nyaya dzati idzodzo. Did you remember what me mainini? Last week mainini. Ndi maitopenga imimi. Muchiti baikuru avo. Vanotaura zvakashata nezve pamusoro penyu. Imi. Ndimi makapenga ava muchiti maikuru ava. Every time wanoenga murume wangu. Wanodai. Imi. Hino iro rauya soko. Hazi ndimi makatakura soko kubva naro kuti kanzera udanana na maikuru. Achisirisho. Chii chiricho? Mai ai. Ndoda kutaura. Inini ndakanga ndiri pachipatara pakiliniki. Mai ai mhando vari kuramba nditi ndoda kutsanangura conversation yakava pakati pangu nawo. Inini handina kuenda kumba kwavo. Ivo vakauya ava tinovati muvazukuru. Chikonzero nei? Munin'ina wavo akaroorwa, munin'ina wavo cousin sister yavo yakaroorwa nemwana watete wedu, hanzvadzi yatezvara wedu. Saka vazukuru mumushame kwakadzera. Zvadaro mai aimani vakauya kukiliniki. Wakasvika ndakagara pacheya ndakagara wakagara pabhenji. Wanzi gogo ndauya. Ndine nyaya ndikati mama marovera kupi tikutauridzana. Zvikanzi gogo munozvinzwere kuti ndanga ndafa. Manga mafa nei mai aimani? Zvikanzi ndakabata mameseji gogo. Mameseji ekuti kudizva ndakabata mameseji amaiguru wenyu. Maiguru wenyu vaiuya pamba pangu as a good friend. Vachitondita sevanondidzisa maprojects, vachindibatsira ndichifunga kuti zvinhu zvakanaka tichitoita mukando tese tine mukando watiri kuganda tiri vatatu akatindisa secretary. Ini I did know all this. Ndiwo akatondiudza. Ndikati saka chii chakaitika? Zvikanzi gogo munozvinzwa ndakafenda here ndikabvisa ndafa. Ndikati nei? Zvikanzi zvandakaita takakohwa zvinhu zvedu nemurume wangu tikaenda kwaMutare. Takakohwa mabhatanazi tikaenda kunotengesa kwaMutare. Takasvikira kumba kwavabereki vangu. Ndasvikira kumba kwavabereki vangu takatengesa zvinhu. Murume wangu akati ndakudzokera kumba iniwe wosara uchidini uchitengesa. Hanzi zveshuwa gogo ndakaita saizvozvo. Zvakazoitika izvoti ndapedza kutengesa murume wangu ndakamufonera kuti zvinhu zviya maproject zvinhu zvedu zvapera. Achibva andamufonera hanzi akauya kwaMutare. Auya kwaMutare gogo takazodecide kuti taakutenga chinyi. Toda kuti zvataita mari yedu gogo tatine mari yedu 3600. Ndimai aimani ari kundiudzawo. Tikati zvabva zvadini? Zvikanzi tatengesa 3600. Takati toga titsvage mota sezvo kufamba chiita zvekuhaya zvinonetsa. Regai titsvage chika mota. Ndo tatsvaga mota yedu takawana mota yedu gogo yaita 3500. Tatsvaga mota yaita 3.5. Hanzi takazoitengeserwa 3000. Chikonzero nei? Yakanga ine zvinhu zvaida kugadzirisa. Takaenda mugreen market nemurume wangu. Tikatenga chikafu chedu shwama. Inini 1 murume wangu 1. Tadare izvozvo ndakagara pasi ndine mafoni ari maviri. Gogo ndakaona mameseji ndakarwadziwa. Mameseji ekuti kudini? Zvikanzi gogo mamwe acho handigoni kukutaurirai. Akanyora kuti hanzi I love you soko. Maiguru wenyu anyora murume wangu. Mufunge aiuya kumba achigezesa sekuru wangu atezvo rangu achiti iwe kuti ugezesa atezvo razviti. Rega ndikubatsire kugose tezvo rangu aine maronda mumusoro.
achindibatsira kuwageza mumusoro. Zvakandirwadza, ndakavapindura message, last message ndakavapindura ndawerenga mamessage akanditi I love you. Ndikaona gogo ndikwanisa kukudzai message yangu I love you so paitaura murume wangu nemutupo. Handirambi kuti murume anoita chihure kana kuti anoita sei, asi zvakandirwadza because munhu andaitrust achindisa padhuze akanditora kundisa muhapwa maiguru. Zvadaro izvozvo izvo ndakamupindura ndikati ndikati gogo handina kungwa ndimi ngandidaro ndimi mai Aiman. Izvozvo ndakaudzwa nani namai Aiman. Zvapera izvozvo ndikati saka uchadini zvikanzi inini gogo nyaya ndakazwa ndeyekuti munhu ari kundifambira saka ini kuti ndichataure ndakagarwa pasi ndikakanseliwa navamwene vangu kuti iwewe ukada kuramba uchitaura nyaya iyi iwe ndiwe murume wakanoita sei anobhadhara. Saka ndakutonyarara gogo zvaro kutondipusisa ini ndakutopusa hangu asi ndo zvakadini zvakaitika. From there inini handina kunoudza baba mukuru sekutaura kwawakaita pafoni wachidaira. Baba mukuru pawakauya ndakagara nenyaya iyoyo ndainzwa. Pakauya baba mukuru wangu wasvika wakaonana wakapinda mushopo wakaenda kumba kwandikanga wati makadini baba mukuru zvikapera. The following morning ndipo wakazouya nyaya idzi wanga vasodzinzwa idzi nevamwe vanhu wachibva wauya wakati mai nini conversation yangu tizotanga nababa mukuru wakauya wakati mai nini handina mukuru ndine stress nenyaya dzamaikureni handizoti kupusa here kuti munhu anonyengedzwa shuwa kana kuda kuitiswa maproject kana kuita sei kuti azoite zvinhu zvakadini zvakadaro but I will find out. Tikasaka muchadii bangu zvikanzani chai kuti nditsvage mamessages aingoni zvinhu zvakadini zvakamira sei. Wakandibvunza kuti makanzwa nani ndikataura kuti inini zveshuwa bamukuru kunzwawo shoko ndakadini ndakarinzwa asi ndakarinzwawo nani namai Aiman. Ndo zvakaitika. Mai Aiman kuti anombotaura nani akataura handina kumbobvira ndataura nawo nenyaya idzi wakataura ini ndaizviziva sei zvasizvo zvese zvamakanditaura pana zvinhu chokwadi zvamukuti akameka aiwa titaure mazita chokwadi mainini akatanga taura kuti nditete maMJ vandaenda sitiri kwamaMJ ndifana kuziya kumba kwawo kuti kwamaMJ yairi kunzwa ikufamba sei akati inini kupi handizvizive abva andirambira vanadzokaona mainini ndikati mainini kwamaMJ aramba zvikanzi aramba ndakadzoka kwamuri kana uri kunewe ndakasvika zvikanzi aramba vazobva vari zii vazoti ndakaudzwa namai nemukadzi wakanzura unditete ndimainini mai dzangu mutaura ipa but pakuti akatanga achiti tete vananomubvunza tete vati handizive kunaziva kupanyira misha yenyu handizive izvozvo vanati aramba ndakuudza kuti aramba saka aramba ndizochaimutaima kuti ndakaudzwa namai nemukadzi wakanzura ndaramba rakamutara sasopeni ari kuti akuzvirazva kuti autiko ndipo ndakazofonera uyu ndikati oda kutongosanzwa chichi kutora nzvimbo panyaya yerukuziva kuti mameseji kuita sese uyu akanazantaura sekuru munaziva kupanyira musha wenyu handizvizive ndo mataura akandiita ndofana ndakafona twice taimoti mistake first day second day ndawanisa kuti tafind out kuti chitombomunyengetedza zvimwe zvine diplomasi kuti ichimbonasa kutaura chichingotora nzvezva sekuru munaziva kupanyira musha wenyu handinobva ndambotaura namainini wenyu Kanzura started paali mutundu mafacts pane nyaya dzese dzataurwa namaikadzira inyaya dzekubikira changamira. Chekutanga baba vangu vanambobvira varwara dambudziko remaronda mumusoro, that's number 1. Number 2, akaenda kwamutairo ndotengesa mabharanati hazi ini ndimukoma wangu akaenda nemudzimai wangu. Number 3, mota yedu isati nakuitenga 3000 sematauro anokuita kaitenga 2.7. Saka mukatarisa mukada kubatanidza nyaya dzacho dzekubikira ndotete pane pandada pamati akaenda kotengesa kwamutare handini ndimukoma wenyu nemukadzi wenyu saka wakazoenda kugreen market mafoni wezipasi takazoenda kugreen market mafoni takudya mafoni vanazona message I love you so much saka which means kuti Kanzura itaurwa hapa handimi baba ndi senior Kanzura
Saka ane nyaya handimba. Ndisiri yakanze. Zvinoita here. Aiwa tikubvunza. Because foni yanga iripo haisi iyi. Ndiye mukoma wenyu. Ndikaitaurira izvo. Musi watakatenga mota. Hatina kudya shava mose vorutaura. Munoona zvavanenge vachiita, vanenge vachitisha kuda kutsvaga tunyaya kuda kutunamanidza kuti zviite senge zvine chokwadi. Kana kuti vanenge vakamboitanga vakangobvunza kuti saka mota yamakazoita sei, mazoita sei, plus inirika ndakatorawo maphotos for sure handiti ndikaisawo munoziva zvinoita munhu kana uchinge wachiva. Unoitsawo unonzi pamaprofile picture uchidei, vanoziva mutara unotoona kuti apa pagreen market apa pachii. Saka ivo mukukonsautana nenyaya dzavo dzavari kugadzira, vanenge vachingobvunza vachiudzwa kuti aiwa saka nyaya yedu ngatigadzire yakadai yakadai. Saka muruti mimi mukoma wacho akaenda kutengesa mabhatara. Ngoma asara kumwe. Unfortunately haana kukwanisa kuya nenyaya yebasa. Yeah, because ndo pane nyaya. Chatakuda uye mese kuda kuprova kuti pakati penyu nyanya ndiani. Munhu anokudhumanidza musoro ndiani. Ari kugadzira nyaya yakachangamira zviri pachena. No. Ndo angamona apa chokwadi chinofanira kungobuda. Kuti muziye magariro amune muchiita kuti vanhu vari kuparadza nharaunda kana kuti vari kuvaka nharaunda ndiwanani. Because mese pamoya hapana mbobvuma kuti ndakachitaura. Mese muri kuramba. Varamba vese. Uyo aramba kuti handina kufa uyu. Handina kuratidza mameseji. Uyo aramba. Uyo akati. Handiti. Saka kuekoneti mameseji hapo. Ndati kuekoneti mameseji haako here. Ndoda kubvunza because kana nyaya yatotangwa kainofanira kupedzwa. Garai pasi kanzi. Yes. Ndore chana. Zitandikwa izvo ngadzira. Nakupindura hangu nakusimwa kuti ndipindure pamwe message WhatsApp. Ndating econet. Econet ayiite WhatsApp. WhatsApp itoriwo inotoonwa Mark Zuckerberg kuAmerica. Ndotoda kudownload. Saka kwenda kuEconet vanokudza kuti tinotreka macodes. Ndo vanotreka. Nditreke WhatsApp message. Aiwa. Izwa. Message yenge iri WhatsApp. Yanzi WhatsApp yenge text message. Mati yange iri WhatsApp. Vauta vautengeri WhatsApp. Azangezi. Mati yange iri WhatsApp. Asa vanoti daro. Avanombotaura kuti yange vangoti message. Mati message. Vangoti message. Aiwa wataura kuti WhatsApp. wataura zviri pachena. It's okay. Isusu yamanowadzira WhatsApp. Ndikaende kutaure pamwe. Zvamutaura imubambo kuti WhatsApp aizodai WhatsApp azidai. Zvamunotinyeperana zviyani kuti ndikafona ndichitaura zvoda kuraya nyika. Ndikafona neWhatsApp call handibati unonyepa tokubata izvo. Safi makanyeperana zvizvi zvamunonyeperana kumwa mhamba udazi ukazodai ukataurudai. Ungabva wakumwa kuti nyika yedu is so stupid zvokusaziva kuti WhatsApp tobata sei kana totsvaga kubva WhatsApp. Huh? You think this country security system is so stupid zvokuti inotadza kuziva kuti WhatsApp kana munhu anotamba WhatsApp tomubata sei? Unobatwa kana unoda kubatwa unobatwa. Saka musanyeperane. Izi chandiri kuda chete chokwadi ndechekuti kana chinhu chinoda kutsvagwa chinotsvagwa chinowanikwa. Asi kana chakuwanikwa manje chakutsvagwa chinotsvagwa chowanikwa at a cost. Kana especially kana wachiramba. Icho chiri chechokwadi. Chinge chakuwanikwa at a cost. Wakakona wakati ndinda kwauza nekuti wadanana Kanzura wadanana kumongo kwaiyo wakabva kwavangwara wakanditaura kuti munhu andiudza nyaya wachibva panze wakandii anonzi kumarekera ndo wakandiudza ndibva ndati nyaya ndakainzwawo asi watanga wandiudza iwe Watanunzani? wakati ndakandiudza wachibva panze wakati anonzi marekera ndo wati wakaudza Uri marekero wacho. awapo ndibva ndati ndi munhu wandakanzwa ini ndakanzwa
Sylvia na Steni ndo wakandudza ine. Nyaya dzatuka. Steni ndiani? Steni ndisavira vamukombo. Ndiye Steni. Steni na Sylvia ndo wakandudza nyaya iyi. Sylvia wacho kudi? Ari Right. Steni wakazwepi? Kanzura chana mu. Nonzi Steni kuweni. Kuweni. Kuti nyaya ifambe ite mafunga muzvera. Ava mukadzi wakanzura ndiye akaburitsa shoko riri kuti ifambe achitaurira vanhu. Mukadzi wani? Iye mukadzi wakanzura. Akataurira. Imi ngaiti handipapa mati makataurira vakafana namakataurira. Taurai makanangisa kunoba. Ndo mabutira rakata richitekeshera kuchira yese. Ndivanazoti ndasvika kushopu kuninangu kwakadzino. Umboma wacho anga aripo. Nditosvika kuti arikubvunza munin'ina wake pakaunda. Nezvenyaya kane munin'ina achibva matobvunzawo mukoma ari kupindawo. Ndikati iwe wangasadzapinda munzive dzako here? Zvikanzi aiwa pane chondiruziva. Ndikati zvatekeshera hakuna kuzvisiri. Ndo matanga ndakatoita kuna zvatotekeshera tunzwa kuti iwe urudana nemukadzi wakanzira. Ndo maudzina ndakamuita ini. Sylvia. Pamusoro charamu. Yes. Ndingati chidimbu chenyaya iyi mazwira andinoita. Sylvia. Ndonzi Sylvia Nyapanza. Nyapanza. Ndichinzi maiberi. Inini murume wangu anoita zvematare. Achiita zvematare. Asati akasvika pastage yekuti akukwanisa kubatsira hake zvakawanda wanda. Mbuya wangu apa vakagara pa. Vakauya kumba kwangu. Makuseniseni kuma4. Wakatanga kufona usati wauya manhero acho. Muzaya uri sei? Ndikati ndiri bombu. Zvikanzi uri kweri? Ndikati handiriko. Zvikanzi ko muzaya wangu ari sei? Ndikati ari bo. Zvikanzi ndiri kusvikapo mangwana makuseni kana aripo. Ndikati alright mbuya. Mbuya wakasvika takarara. Satave nemoko mumbuya. Mbuya wakasvika takarara. Ini ndo mazuva ano ndogara kutakishop. Wasvika takarara wakanoka dho. Ndopandamuka. Ndikatavhura dho. Mbuya wakapinda. Wakauya vaine maperfume avo. Zvikanzi muzaya. Ndouya nemaperfume angu kuti ndidini nditengeserewo muno. Ndikati alright mbuya haisi problem. Ndakatambira maperfume angu ndikaisapo ndikatorongedza maperfume ndichitobvunza maprice. Ndapedza. Mbuya wakati muzaya ini ndine nyaya yangu iri kundinetsa. Nyaya iyi ndikutotyoti kasvika kuna sekuru. Musha wangu waparara. Murume wangu akabvunza akati mbuya inyaya iyi. Zvikanzi mukadzi wakanzela akandibatira mameseji angu nakanzela. Andibatira mameseji. Akandifonera akati mbuya mandirwadzisa. Ndandisingafungidziri kuti muchandiitira zvinhu zvakadai. Ndaifunga kuti muri kuuya padhuze neni muchititiwirirana. But zvamaita mbuya mandirwadzisa. Zvadaro wabatirana mameseji. Mbuya vakati kanzela wachibva kwaMutare. Pawakabatirana mameseji. Kanzela akauya ari mumota yake. Mai kanzela wakauya ari mumota yavo. Variwo mbuya ava vachitsanangura. Vari kutsvaga kubatsirwa. Wauya vari mumota yake. Wasvika kumba. Mai kanzela ava wakagarwa pasi nefamily yekwaMutundu. Kuti iwewe ukataura nyaya iyi uri kubva pano uchienda kumusha kwenyu. Wanzi kanzela abhadhariswa mombe kubva pano kuenda kwakadzera. Ndo mashoko akauya nambuya kumba kwangu vachida kubatsirwa. Mbuya sumukai. Tangana. Ndinoitwa Juliet Nyama. Zvese zvirikutaurwa namai angu ndezvekunyeka. Pane mafi aripo. Tiri mugrupu remukanda namai avo. Tinoita zvokugadzira madetails under women affairs. Saka ini ndakazopinda mugrupu ravo mumashure. Wachimbonge waramba iwa wavo kuti musamupinze uyu. Nekuti mukamupinza anopromotwa nemamedhium edu. Saka ndakapinzwa mugrupu. Ndapinzwa mugrupu ndakaitwa supervisor. Akadzoka kugrupu akataura kuti mamuona here munhu uya wandaita uyu kuti anoshandisa mishonga yemaraka izvozvizvi apromotwa asi munhu akapedzisira kuuya. Tikagara pasi negrupu akabvunzwa nyaya iyi akatsurwa nzi rega usoita mako nevanhu vegrupu. Zvabva ipapapo takazoenda kumba kwake nafacilitator wegrupu. Zvaari kutaura ndakaenda kumba kwake ndichidai ndakaenda nafacilitator wegrupu. Tichiteera mari yemukanda yaanga atora akazobvisa 500.
ndopatakasvika pamba pake. Tasvika pamba pake akanzoka futi bheki kugurupu akataura akati muri kuiona here nyanya iyayi iri kuramba ichindiita follow manje ndichamuwachisa. Tabva ipapapo kwakauya mapepasi kubva kuWomen Affairs, mafoms ainzi afiliwe nevanhu vane zvikwereti. Akandipa futi blame. Tabva ipapapo ndopanga kuchifamba achitaura kuti wari kuvharidzira chihure chavo nenyaya yekuti wari kuti ini ndine chikwereti. Wari kuvharidzira chihure chavo achifamba vachindisungisa kuWomen Affairs, manje ndinovawachisa. Inini ndakabva ndamutora uyu ndikati usataure kuti ndiri kuvharidzira chihure changu nenyaya yekuti une mukana. Patsanura chikwereti chemukando chibhadhara. Zvechihure changu wosiya zvakaita sei? Zvakadaro. Akasimuka musikana uyu akaenda kuna bamnini namainini akasvika akandovataurira. Wakampa nhamba dzababakadzera neairtime. Akafona sekuru ndine zvandoda kutaurirai zvakaitwa nambuya zvamusingazivi. Haanoziva kuti sakadzera watori mumba wauya kuuya kuweekend. Wakamuti huya kuno wakasununguka huya nemurume wako titaure. Ndo mhinduro yawakamupa. Tabva ipapapo ndoda kuti munzwisise changamiroti musikana uyu hasi right. Gore rapera akauya mumba kwangu wanaoba munini akataura kuti mbuya ndauya wanaoba munini wenyu avo wangu vachirwara. Saka ndauya kuzokuudzai kuti mbuya fambai. Munozviziva here kuti baba munini wenyu wakaromba. Inini ndinodanana neajendi yastori. Ndakaona bhuku ravo zita ravo pai mubhuku mastori. Baba munini wenyu avo mukaita zvekupusa. Story ndiani? Handizivi iyo vangu. Saka ndikuti muone kuti musikana uyu ndozvaari kana mukafana kugroup. Anyone wegroup wanomuziva nenyaya dzake musikana iyu. Anonyatsotaura kuti ndoda kukugadzirira size ende anogadzira. Ende anotaura bhasimbisa nyaya yake kana mukabvunza even vanoti sponsor kunyanga wakamupa zita rekuti Diamond FM. Issue here kuti akafona. Akafona. Akatofona sekuda kutaura nemi. Akatofona sekuda kuona ipazoda kutaura zvikundirwadza. Ndikati ndiripo next weekend uya nemurume wako totaura nyaya yake. Ipapo panakadouya nemurume wako anobva azombotsika pamba pangu. Nyaya inototaura. Anozombotaura. Akamutouya nemurume wako totaura nyaya yako anozombotaura. Anozombotsika pamba pangu. Angangotambira kuna namba wamlilo. Wewe murume wakari? Murume wakari. Chakamire pamusoro iyi. Hazi murume aripi? Murume wangu ari kubasa. Iri village kai. Idunhu remakuwa. Dzikisema uko mbuya. Mune makuwa anopwanya asingawaki. Anouraya. Kugara muri kutambirana tsoro chete dzikuramba dzikutambwa. Makawanda manyepo. Chokwadi chacho hapana rubvuma chokwadi chake chakataura. Mese muri kuramba ndizvo zvinoita vanhu vanokutaura. Munhu anonyepa unokanganwa. Sekuru, mudziise. Yes. Ini Yeveswa tu masinya wema. Ndi baba kune mano. Kanzura wa zvekutaura zvese vamataura changame kuti igrupu remanyepa. Kanzura awa takambena nawo. Grupu ravo nderevakadzi. Uri kuti ndo campaign team yavo. Neniwo time campaign ra murumo. Asi what 80 what 60 what 18. Zvaibva ikoko kwedu side ikoko. Nezvaibva ikoko. Ese makuwa grupu what 16 ine makuwa ekunyepa. Kanzura wasisina munhu anoshanda naye ikoko. Yo musangano wakati vanhu vavo campaign nawo wapo zvidano kuti musangano uenderere mberi. Uite zvakadai tichingoza nemakuwa awa kanzura waititaura kuti zvinhu zvakamira zvakadai kuno manyepo
igroup rakagara manyepa hapana munhu abvuma nyaya dzake apa kunyepera mwana kuputsa changamire pamusoro inini handigoni Sylvia Nyapanza ini handigoni kupokana nezvavari kutaura ndaikumbirawo changamire kana zvichigonekwa pabude mameseji ekueconet aitaura mbuya ava nemurume wangu mameseji aisenda mbuya ava pafoni pangu ndaikumbirawo kana zvichigoneka chokwadi chibude pachena vasagadzire nyaya dzavari kugadzira kana kuda kunzvenga nekuti anonyepa azodai ndochandiri kukumbirawo iwe wati mbuya waikomuniketa nemurume wenyu nemameseji yes iwe une access here mameseji wako inini ndine chokwadi nazvo nekuti mameseji esawaisenda ndaimaratidza waimaratidza saka murume wenyu ari kupi ari kubasa foni yake iripo foni yake anayo basa ndipiwo nhamba dzake aifona achiti chii pekutanga mbuya wakafona pakatangira pakatanga nyaya ndina message taura henyu muchibudisa foni muchichipa nhamba 0788 328 707 mameseji angari chii waiti chii pameseji mameseji pekutanga mbuya vakauya vachitaura nyaya yavo nemuromo vachibva vazosenda meseji vachiti iwo muzaya wakabva wazoshinga here kuramba kundibatsirawo nyaya yangu inini nyaya yandinetsa mukadzi wakansela anetsa nenyaya iyi murume wangu bva apindura kuti mbuya inini nyaya yandiikwanisiba mamadii matsvaga kumwe mukadzi wacho anombonzani mbuya wakasenda kuti anonzi Tracy Rutsito mufoni yemurume wangu bva andiratidza meseji akati ona meseji yambuya wako iyi ndakavhura meseji ndikaverenga meseji nini ndikati mbuya vanombozviziva here kuti mukadzi wakansela sisi wake akarohwa nemwana watete wangu zvinoreva chii zvine miningi yekuti chii ndo zvandiri kukumbira kansela kuti ini ndiri kukumbirawo pabude mameseji kunyepa kwangu kwese kubuda 078 83 287 07 waifona pabhadhi iyoyo kana panetone 287 07 murume yanozani pe anonzi Simon Mbada Simon ani Mbada inondomira here ndoda kutaura dzimwe nhamba dzacho dzawaifona kuti mbuya net one is ndoitwa honest kutundu ndikuzwa hangu nyaya dzakatsarira munina aripomera ndikuzwa hangu nyaya dzisizi kutaura dzekuti chihure chinyi anofanira kunge achimhangara nyaya dzechihure pakuzivawo pamwe kuti ini ndahurirwa nemukadzi ndatorerwa mukadzi wangu namutundu ishumba sakadzira aisa but panyaya yese yari kuona yechihure hazizvati kumhangarwa nani kwamuri kuchangana yechihure yazopinda pakuti pane nyaya yechira inyaya yechira yakaripotwa ichinzi mai avo vakanyora mazita ewanhu wese wanga wachivataura nenyaya yechihure ndobva vatora mazita iwavo ndobva vanovaisa pamharara
ndokubva abatwa kuti ndiye akaita izvozvo. In the process interrogation, mai wavo ndipo vakazobuda vachitaura kuti no, patakabvunza kuti sei makanyora mazita evanhu pamajira dzokumukaisa pamarara, akati vanhu awanga vari kunditaura vachifamba vachinditaura ndandisina rugare, nekuti vari kunditaura kuti ndiri kudanana naKanzura. Mambo Samchera wakati izvoni soko muchisvika pagedhi hamuna kunge makapiwa samoni ngekuti muri kudiwa kwamambo, ngekuti imi muri kunzi makabatwa nemukadzi washumbakadzi. Saka ndiri kuda kuziva kuti akamhangara kuna mambo Jongwe kuti vazove samoni kwatiri nekusunga isusu kuti takaura nemudzimai wacho. Hamuna kusumba. Someone in Norway. You come as a witness. You can be someone as a witness. But if you bad Ramari, or someone as a witness. If you go back to him, Kanzura as a witness. Witness nobody is from Marie. Witness no, so that's not the issue of Mira, because that's an administrative. Mira is what? That's an administrative issue which does not come into court to disrupt a process. Yes, you are disrupting a process. Yes, you go to the witness because what you have done, you have disrupted the process. Yes, because you come in as a witness. In the other, I said I don't know is what you will use some months. Is what you will use some months. You will use some months. Aye. That you were summoned, you were not. Then you were badra marushi to badarichi. So it's not you. Then why are you standing in for your brother? Have you come here as a lawyer or as a what? Mira. You were a wingy pan. enda kuadministration nika ikanobva wabhadhara mari ikoko kana wabhadhara usingafani kubhadhara mari yako unodzoserwa chii mari yako ndovatazenda kechitu tochibvunza kuti wabhadhara here mari ukati hana kubhadhara mari saka abhadhara mari ndiani wakuti ndikumirira munin'a asi munin'a wamari adipi munin'a wako ndosada ndikusimudza ruoko manditi ndimbogara pasi zvakanaka chega aiyo inzai chakamira musi wa12 around 10 o'clock ndakafonerwa navajongwe nachakamire edwin sarichiranditi wachinditi ndanzi ndikusevhe someone nachief mudasi ndikati zvakanaka changamira someone manzi mundisevhe as a witness here kana semusungwa kanzi alright mira wafona futi after 10 minutes kanzi ndafonera changamire wanditi ndikusevhe someone semusungwa saka ndobada kujekeserwa mukoma wangu ndopasiri clear the reason why we are adjourned this case because zvainvova iwewe and zvaida your word to clear that woman and to clear iwewe chatakudaidzira panapa handi kuda kusunga isu tatokudaidzira kuti ticlear zita rako kuti uri kucheka advantage ikuwe being a counselor kudana newakadzi wewana kana kuti kutorewa advantage said nekuti ndiri counselor do I have to be character yangu assassinate ndo sandikutaurira kuti politically we are trying to save your career
And that's why we have summoned you here. Kuti witness uone vanhu wakakuenga ndewapi. I'm not a fool kind of kudaidza vanhu vese kuti iwe uri taura zvakaona. Indirectly I'm showing you your enemies. Ndikuenda ipapo changamire. Kuti ini tikukonzereswa confidence. Changamire ndakavabvunza. Ojondi nayo. Wakati iwe uri musungwa. Ndakutaura inini. Handiti. Kana uchida court for whatever purpose, you are summoned. Whether uri musungwa kana witness, you are summoned to court. You don't just go to court. You are summoned to court because une something chinoti court izive chada kushanda chiri kushanda kucourt chinobatsira court. Saka hautauri une word of mouth ba. Unonyorerwa paper to uya kudare kudiwa kudare as a witness. Tiri ipapo samoni rangu rakanyorwa sekunge nyaya yakatongodiscusswa before. Haisi nyaya yeallegation. Handisi kunzi ndiri kuuya kuzodaira nyaya yekupomerwa kuti ndiri kudara nemukadzi wakadzera. Kwete. Mukatarisa samoni rangu rakanzi uri kuenda kundopindura nyaya yekudanana nemukadzi wakadzere. Meaning kuti nyaya inenge yakanga yatoitwa preempted kudhara. Zvikaonekwa kunzi kansela ane mhosva. So ndosaka Changamire wakazoita magadzi ekuti wakandipa samoni semusungwa noti kundodaira dare raChangamire ramambo Mutasi. Izwa ruzara zvinoti Ouya kwandira ndiri akakudaidza ndini haunodaidzwa naishe wakadaidzwa neni asi munhu ndakatuma kuti akudaidze ndiishe kuti ndidaidzire munhu ari kudunhu kwako uyu ndiri kumudapo anototi as a witness. Dai angori musungwa ndoenda kutaura kudhara ndatopedza newe kudhara. Dai angori musungwa ndikuda kutaura chokwadi ndoenda pedza newe kudhara. Yes, ndosandikutaura kuti gara yako pasi tipedze nezvatikutsvaga isusu. Isusu tinoda kutsvaga patikutsvaga isusu. Andikona isu tikutsvaga patikutsvaga iwe wakagarapo as witness chete. Munozoti vaikuita semunge ndinoda Tata papi zviya. Tinoda kufonera baba. Tinoda kufonera baba. Ya loka funi yenyu ndikumbira kuti muite kuti Changamire waona. Tiani lokera. Imbomira. Okay. Ausake yako baba. Ana ngaisa mboroemba. Asikala pale zvonoziva inofanira. Saka ngaisa mboroemba. Wesus awari. Inyaya yejira. Tsvuku rakanyorwa mazita ewani. Kutradition kwedu, kuculture kwedu, handiti kunyora zita remunhu pajira tsvuku obva wabaya netsono. Rufu kuisa tsito rufu pachiwanza. Maybe you didn't know. Ndiyo the gravity yenyaya yatuti mai ava tinyatse kuona kuti mai ava zvavakazviitira ye intention was it kuuraya vanhu vese ava kana kuti what was her intention kusungira vanhu kujira tsvuku. What was her intention? Kana iri kuti kune nyaya yekuzi zvazopurivhiwa kuti imi zveshuwa mamurwiwa bota risiri renyu. Handiti that's a different case altogether. Ratori rimwe dare anotoripota umwe anotoda anoripota because the case before this court haisiri yekuti waudana nemukadzi wake. Asi nyaya yemachira arimo abva azopinza zita rani rako mukadzi. Because in saying all these things mukadzi uyu akanotya kuzviita sei kuprova innocence yake. Ndopane nyaya chiri. That's why ainonga. But isusu chatiri kuda ndechekuti hatidi pamunhu kana yakoti kuno kwanotinyepera. Wezisi tinotsvaga kuti chokwadi chatiri kuda tiite sei
tichiwana. Because ukaona murume welast court was not here. Mudzimai yanga asipo. Tete yanga asipo. Asi vanhu vacho wese wao ndio wanga ruzi ndio honzeri dzekuzonyora kusvika kukunyorwa kwemazita mumujira macheni mujira dzvuku. Saka hataikwanisa kuprova kuti zvishwa mbuya zvautaura chokwadi vanhu vacho vasipo. We to prove kuti zvishwa mai ava zvavari kutaura ndizvo here kana kuti mai ava ane nyaya yake yaruziya iri kuseri. Because yona iri kutaura yefoni handiti mai ava wataura kuti ndanoda kubatsirwa. Ona you see where our interest is. Wari kuti murume wavo anobatsira handiti. Asi mbuya wari kuzi wakaenda ikoko kubatsirwa wachida kubatsirwa handiti. So we want to prove kuti paakaenda kumubatsiri uyu help yanga achida kumubatsiri yanga iri yei. Ndiko here kwakaona jira dzvuku. Ndiko here kwakaona help yekuzinyora mazita evanhu mumajira matsvuku. Kana kuti jira dzvuku neyakamupa tsito nechii yekuisa mazita evanhu ndiani. What was the intention? Takakona ndopane nyaya yedu tinoti tizive kuti mai ava intention yavo chaiyo yekunyora mazita evanhu mujira dzvuku ndeye yanga iri yei. Because you cannot talk about more than 15 people who are in your home. If you listen, you know for the gravity yenyaya kuti nyaya yakakura zvakadii kwana munhu wakunyora vanhu 15 mujira dzvuku kokusunga netsito nei kokusunga kokuisa pamararano kutsve. Aiwa hapana atashayika bo zvakava zvafunga bo zvakava zvabatwa akabatwa in the process. Handika jira iranga ratochererwa pasiri iri jira racho tone mazita ezvi zvarositowanikwa. Because parakanga rachererwa she was alerted ndovanotora zita jira riya neshamwari yake ndovhoribvisa ipapo. Jira iri riri kupi izvozvi handiti akuti jira takapisa destroying evidence. Because all those people wakanyorwa pajira iroro she has got a case to answer. No one will waste in about 20. I'm wearing you can't get to remove it. And this those are those actually. I'm wearing some guy. Mujira mujira ramakanyora ramakabvumwa kuti makanyora mama kanyora manyora nongani 4 vanhu kana vatakaenda kunoona navo zvekuzotaura kuti jira ranga makanyora 4 right 4 wacho wamakanyora ndiani nani ndovatwana vaimukara na wakashoti nani wakashoti ndoyo wakashoti sunga ine sei makanyora sa wakashoti ndiye mumwe waifamba vachitaura kuti ndiri kuhura nakanzura achitodaidzira akagara pamubvuri wemumango wangu kuti gore rino mango tichadzidya munhu aenda achipfuura nerodhi ndokunga ndakazvitaura kuti kana musi wamakandibvunza pekutanga sangame nikutaura izvi zvoramba zvidzokera mai aka zvekutondishambisa chakamira ina nobvira kana kuti todaidzira kana kumbotaura nawo nezvenyaya iyi roba it's like rekanimo zvekumasapita ani makambonzwa kuti akamboita futi zvechi zvokuti same person akaita makoro murume wamuti ndiende iye yuyu akasikiri kutanga pachangamire kechi 2 ndiye same person tikaenda kudare rasabhuku nashumba uyu namaini nongo varipo akaramba rasabhuku akadzokudina pane chine chinhu chandinoona panyaya chii pane chichisungura ora da kubvunza mubvunzo vanhu imakadai mese munoenda kuchechi imwe chete here hamwendi kuchechi imwe chete munoenda misangano yematongerwo enyika munoenda yakafanana. Thank you very much. I think I'm answered.
ipapa shangani wakaenda pazvikutanga wakati murume wavo akauya sekubva akaita ona mainini wake zvakamaka mazvamusana kukati kana maini wake kuti murume akauya achinditi pamba pangu titosungafa zvane murume wavo ina nambozvati kumba kwawanisa ini pane zvidhoo pamba peavo murume akauya kumba pangu akati nai kashoti ukamboona ere munhu akadai pamba pangu ndatikashoti nabamukuru ndiani mufuta moto Kudya. Mwakidzani wangu wese. Uyu sei makamura. Uyu akauya pamba pangu akati mbuya ndanzwa kuti muri kudanana nakanzera. Ega nemurume wake. Ndanzwa kuti muri kudanana nakanzera. Achibhadzuka, bhaenda bhadzuka futi. Pekutanga akauya achiti, pane munhu wandanzwa kuti ari kudanana nakanzera mbuya. Rushazwa kuti munhu wacho ndiani. Bhaenda. Bhazodzoka ane information yekuti mbuya ndanzwa kuti ndimi muri kudanana nakanzera. Makamboitwa irumba wazi mushorani. Chokwadi changamira. Makaenda. Nene ndina asiseni. Alisa. Uwena. Zvakatika ngezvekuti ndinoita zvekuyera wana. Saka mukuyera wana unonzwa vanhu vakutaura kavo. Kuri kunzi mune munhu wemu16B muno arudana nakanzera akasenda mameseji akapendesa mukadzi wakanzera. Saka paunenge kuti ino urikuita zvaurikuita una kutaura nditi. Saka inini ndine awa mbuya ava. Tiri mukomiti yepaclinic pese HCC ndiye chair yakati chair pese. Saka ndakabvunza ndakaita sekungotaura sekuti takawakidzana. Mbuya pane munhu akunzi arudana nakanzera ane mameseji akaonekwa nemukadzi wakanzera. Tikatotaura mumwe munhu watakataura nawo kuti asigari ndini vanhu vasina mahwaro nezimari. Handina kunzwa mbuya saka ndoti nezvitondishandisa kuti ndiani munhu adaro. Saka zvadaro pandakachizonzwa kuti ndiwo ndakadzokera mbuya sori ndakakuzera pamba chanogona kutenda kwandakaita pamwe ndandiri kutoziva mbuya sori ndinotonzwa izvozvi ngoti vanhu vanga ruhaidha zita ravo vasingamubudisawo pandakazodzokera kuti ambuya sori ndinotonzwa ndine 2 days ndiri kunzwa kuti ndini sori mbuya kana ari munhu ari kukuengai mbuya ndikuona fani kuti paitawo mhepo dzurwa usimuka munafambirawo imba yenyu ndozvandakana chinotaura imimi makataurwa ndiani kuti ndiye ndati vanhu vaitaura tiri pasi imimi makaenda mukadzoka mukaenda mukadzoka futi makataurirwa nani pindura mubvunzo risimbo pamakazodzoka kechitu muchiti mbuya information ndaanayo haazi ndimi makataurirwa ndiani tuda hwani musi wekutanga ndipa pari paskerwe pamaenda kurara dheri chipiri pamazodzoka kuna mbuya mauti information maanayo yakazara ndo zviri kubvunza changamire kuti manga mazozwa akazokutaurai zita ndiani nani izwai mbuya musati ndakazwa mukangoti ndakazwa kuti maikanzira akakutaurai kuti maikanzira ndiye ataura ndiani ndiwo makuhwa iwawo ndiwo makuhwa ati kuramba iwawo imi mamukambodzoki kairi mbuya makambozwa muna nozitakura isoko makambozwa muna nozitakura isoko ndizvo munoita izvi kuzitakura isoko ndizvo chaizvo hamuendi mbuya izwai mbuya chinhu chekudanana kwemukadzi wemunhu nemurume wekunhu it's a very sensitive thing, it's a very dangerous thing. Chinokwanisa kuti vanhu vanokwanisa kutourayana kana panokwanisa kutofa munhu. Handi chinhu chekudengezera nacho rukisheni rwese kufamba mutu arusvikisheni dayo. Handina kufamba ndikudengezera. Kuenda kwandakaita baba kwa handina. Maipima muita magumu. Hamuna kupindura chinhu chandabvunza. Ndati akakutaurirai kuti maikanzera ndiye anga achidaro ndiani? Ndiani? Anga mamuruskero. Mamuruskero. Kuskero apamboiti amungamboeri vanhu muri more than 2. Paskero. Paskero vanonga vakagara pasi. Pachita 1 ari kuskera. Handizvo.
imi mama akagara ndi mama unyora ndi pasaidi penyu papa inani dati pasaidi penyu pamama unyora pasaidi penyu papa inani ambuya azina koma ndozvita makuwa mbuya makuwa nani kaiwa ndozvandoda nyaya izwai nyaya inoda ambuya panyaya ichiti kuti vanhu vadzidze kuti makuwa akashata chinhu chausina chokwadi nacho siyana ndopoindi yangu panyaya chinhu chausina umbowo nacho usatakure mbuya ndati pasaidi penyu muchinyora pavakagara nani taurai munhu makagara naye pasaidi penyu ndikozi muri kuona zvokuitika zita rake angari mayani wamamubatsira mushosho maibatsira mayani bhozi mwana ndo wamamuda kuyera mai wakamira hawaro angari yani mwana zita remwana wamaibatsira ndati ndipei mazita yawamamunyora chitauraenda kuberizira ndakazwa ndiwe kusikiro wakawanda wachitauraenda uyu wakazoka kuberizira wakakupa confidence kuzoka inini ka mbuya wakati wakaudzwa nambuya matete imimi hamunena mbuya matete imi makatarwa ndiani ndimbuya maitimo aibvati ndakaudzwa nambuya matete mbuya maitimo uripi Chengera yasoguma uzara ari mbuya maitimo ndoapi makuwa urwazwa sei mune mwana ende mai mbuya maitimo garita daira yuri baba ngombo nyararai ndakapindura pamuvunzo kuti ane mwana here handingati ndakatangwa vanokudairira nyararai makakama wani mbuya maitimo inopera nani nyaya munhu wani wati vanobatsirwawo nyaya dzavo kana muchitaurirwa kuti ndakanzwa ndakandwa apa tete munateerera nyaya yangu tete maiti teererawo nyaya yangu ndomunhu amutina uya ndakataura kuti ini ndane makore mairi matatu sekuona madzimambo achitonga regai kujairirwa nesu wechidiki ndakanzwa inini nyaya ndanyanya kuvira mumu dzese zvomutaura vana baba handikushorei hatina masana kupajira tsvuku rakandiisa mwana wamai vangu riri kundirwadza anombobvira ndamubvunza nyaya yake kana kumboinzwa hangu kana kutaura kuna mai vangu kana kuvaroora jira tsvuku rakandibaya kudai ndapinda muivhu ndiro bedzi ndiruda zvese zvandakanzwa izvi aiwa yezvenyu gadzirisai wari kuti ndakanzwa mina yapa ndimataura kuti hamusadherera nditi musatanga kutidherera imimona because hamutitauriri nyaya yekutonga musatidze nyaya imwe makuwa tabvunza kuti ndimi akataura here mai yavo kuti mukadzi uyo ari kuhura nemurume inini ndati mbuya maedhimo pindurai mamu akataurirwa nani nambuya matete chibva ndataura kune akataura wakutaura senyaya imimi mbuya maedhimo taurai namamu ndati mazina mai avo ndimi makataura imimi kuti kanzera uyu urudanana namai uyu ndobva aritakura futi soko riye ndobva adzoka naro kuna mai avo ndobva ataura kuti imimi ndimi mamutaurira kuti uyu arudanana nakanzera ndakuchiti iye pindura ndimi kuti iwewe handai ndataura be mainini kuti inini ndakanzwa mbuya matete kutaura mbuya kondembvunzo watanga vanhu vanenge vakanga mbuya vachitaura chizwai ndikubatsirei hama dzangu vanhu vekunyanga vanhu vevakadzera netimu rese rirapa ndinoda kubatsirai chinhu wanu chandiroda ndikubatsirei
mukadzidzira kutaura chinhu chamusina umbowo nacho imhosva yakakura. Izvozvi right now munoziva here kuti kanzira anokwanisa kusuwai mese for defamation of character. Mese imamuchi ndakazona nengi mese muna mhosva kuna kanzira defamation of character. Kutaura chinhu chamusina umbowo nacho, kutaura chinhu chamusingazivi, gadzira chinhu chedu, especially munhu neofisi yaainayo, especially neofisi yaainayo. Munoda kuti mimi vanhu varuzitrust naye. You are decampaigning him nezvinhu zvamusina umbowo nazvo. Titeza ndizvo muri kunzwa nyaya ndozvakuta kuti nyaya iri apa ndeyekuti mese mune mhosva yedefamation, because you have failed to prove beyond reasonable doubt kuti zvamamutaura ichokwadi. Hapana nechokwadi apa. Mune imwe agenda isiri agenda yekudanana kwakanzira neMaya. There is another agenda yekuseri. And what is the agenda? Abva nyaya kushamisire kukanzira kuti pese pamasvika asi mamuri muda we makafunga kuti matorerwa makutangirwa pamwe nyaya kuti makafunga kuti matangirwa kuzva ungati kuchigayuka pamungano wakadzi nyaya yakanzira maenda kuri kumoiwa vana kuchipatara nyaya yakanzira mafoni inyaya dzakanzira kwese inyaya yakanzira naMaya. Mai vakamutangira makatangirwa nerudo pakati pevanhu vairi avo iri papi? Because munoona I found kuti mese makadai hapana hwani akwanisa kumira pachitaura kuti ndine umbowo ndikuziva kana kuti panapa ndine chinhu chakadisha. Inyaya kuti uyu wakazoti uyu wakazoti uyu wakazoti uyu wakazoti uyu wakazoti uyu wakazoti. Chimwe chandinoda kukumbirwa ndechekuti maikanzira, imimi maikanzira, musajairirana nevanhu zvakapfurikidza, ende musajairirwawo nevanhu zvakadii futi zvakapfurikidza, ende dzidzai not to disclose zvinhu zvemumba kune munhu wese wamangosangana naye. It's wrong. Munojeopardize position yemurume wenyu. Murume wenyu is in politics, and in politics you have no permanent friend and you have no permanent enemy. In politics you know, treat everyone with suspicion. And treat everyone with suspicion. Ndo game re politics iro. Saka imini muka open madoors yenyu like zvamunoita izvi. Zvekuti you go out and discuss your marriage. Wamangosangana naye you discuss your marriage. Azviiti. Kana muri kuzviita siyanai nazvo. Mazuva mai kana muri kuzviita siyanai nazvo. Munonanikwa nevanhu avo sekunanika ikwawaita izvi. Because wese right now they are saying imimi ndo kwakaoriginachi information. But handina kuzwa patawa nyaya apa ichinzi makaenda kutenga motikari mukatengesa mabhatanati mukaita sei. Handina kuzwa muri kuparamba kuti makaenda kutengesa mabhatanati nemurume wenyu. Umwe munhu ndiye azotouya kutaura kuti ayo murume wenyu ndiye atoti ndinokutengesa mabhatanati. Mukadzi wangu wakaenda nani nababa mukuru
but ndimi maifana kutanga kuramba imi kuti murume wangu patakaenda kumabhatanata ndakwenda naye ndakaenda nababa mukuru kuti Nyaya ibva yatozikana kuti Nyaya kubva from the way to go manyepo. It's okay, but ndizoti kutaura kuti ndio Nyaya iripo kuti Nyaya iyi yakazara chii manyepo, yakazara vanhu vane rwengo rwavo rusinei nenyaya iri pachii iri paground. Ani Nyaya nemurume wenyu anoripota nyaya kuno kuti murume wenyu arikudana nemukadzi wangu. Kana pasina that yenini iyoyo handiti, it means kuti hapana munhu ane umboo. The reason why mukuona murume uyu arapo asina kukwanisa kuita simba rekuya kunokomangara kuti Kanzura ari kudana nechii nemurume wangu is because haana umboo. Ihiye sei. And the reason why mukuona njomba akabva kuna bamini woenda kuna mai nini woenda kuna uyo mudhara urikuyo woenda kubhawa pakaunda nebhawa woenda apa. That's a sign of desperation kuti munhu haana chii chokwadi. Titese mbuya imi mbuya imi mbuya simungaini amakaita zvitu zvikunyora mazita ende musi wekutanga pamakamira takakubvunzai Nyaya makati the reason why musina kunyorera makanyora mazita avo was to silence these people kuti vasaramba vachikutaura. Hatina kuzobvunzai kuti mamuda kuvasilenza how. Makandibvunza changamire, makandibvunza mukati kuvanyaradza kwekuvauraya here kana kuti ndikati kwakuri kuti varege kuramba vachitaura nezveupenyu hwangu kuronda pandiri. Izvozvo angari kuziva kuti ngezvekuti varambe kati ndini, asi vanhu vese vamazozviziva. Asi isu takazvitarisa pachiwano chinhu chakashata. Kunyora zita remunhu kuriputira kana kunyora papepa kurisa mubhotoro kana kurisa muhari, it's a sign of an evil intention. Titezani kutora zita remunhu kurisa mubhodhoro, kutora zita remunhu kurisa muhari, kutora zita remunhu kurinyora pajira dzvuku, kutora zita remunhu kurisungirira mujira dzvuku woisa tsono, zvese izvozvo pachiwano mweya wekuuraya. And saka mhosva yenyu ndeyekuti mimi makaita zvinhu zvamunoziva kuti hazvibvumiri. Titesani hatichabati hedu nyaya dzazvitawo takutarisana nezvamakaita imi kuti tione kuti imi zvamakaita zviri chii zviri wrong. Nyaya akanyorwa mazita ndiani? Vakanyorwa mazita Mukadzi. Do what for? Ndimi mega iri muri fomu mwaunasa. Right. Nine in all. Nine. Nine na mai kuru munofana kuwirirana. Because we are my brothers. You need someone. Hamufambisirani pamakore mumusha kana makore kudestroy each other, trying to outdo each other mumusha. Iyi muri warohwa mumusha unokonzeresa kusawirana kwamabrothers amai agatira nazvavo.
ini mune kwenyu kwamakabva ndai mukanganise kwenyu kwamakabva kwevamwe siyai kwakati. The hatred between the two of you must end. Kazwa maini kwakutaura nezvamaikudizai maikumukazwa kwakutaura nezvamaini dizai noti ndii muturi pamberi ndii muturi pamberi isro vamweni defend your brother vamukuru defend your young brother muri chinhu chimwe chete musapwanyiswe zvamakawaka nevamwe vanhu. Imi mese vanhu mese you should be sorry to the council. Yemi yaita pedza yekuti makanyorwa mudzira asi muno nyaya yezita rakanzira mamufamba pamuromo penyu musina umbo. Hatisaitanu zvakafanira kuti abva ndichikona avo bambwa avo mai avo avo mai avo ivo vakafudzapo avo wataura nemuromo wavo zvisho ndakaenda ndikauya neinformation mira ndikadzoka futi ndaane rizere. So it means kuti ungamira pamberi pangu ere uchiti hauna chaunoziva nenyaya iyi kana pane zvazvokutaura, because it means pakazoenda kotora zita you also commented, but the unfortunate part ndekuti munhu wakataura naye akazokupa zita hazvina kuzobuda hazvona kuti iwewe uzotaurirwe zita wanga wamboti kudini ende wanga wamboti zita uri kuda rei sani waripiwa zita then what? akambona nyatuzo uri kuibata nyaya chadini then maini nawo atiti wataura futi nemachi nemurume wawa wataura maini nemurume wawo kuti mai ava ndo vakandipa chii ndo vakandipa soko vandafambawo naro mira hapana ndinotaura munhu zvamataura hapana munhu anotaura zvinhu zvasina kutaura ndiri kutaura zvinhu zvamaita sei zvamataura uyu mudhara wesutu anzani uyu werenga anzani wengi ati wataura ndakangoti ndiri mbava ndiri pakaunda dai ndakazotaurirawo murume kuti ya ndiwe wega asati tasvika munzeve dzako akazvataura mudhara kuti wakati kuti murume kuti ya wasati tasvikawo munzeve dzako is bad kufamba nezvinhu zvakadaro musina chinhu. Ini ndiri kuti murume iwewe ukaona evidence neproof yekuti zveshuwa mukadzi wako akadana nani nakanzura come and report togadzisa nyaya. Asi kana pasina awese vari kuuya uchikunyepera vhara nzeve titezani vhara chii because chati kusvike nhasi mukoti munomu inyaya isina umbori yazokonzera kuti mukadzi wako anyore wanhu majira tsvuku. Anoona saka mukadzi wako ane mhosva avo vanatora isoko vane mhosva taupedza makuva ndizveri
Saka mbuya, imimi kunyora mazita evanhu vaijira dzvuku, ndichapa munhu umwe namwe 1 4, unongomupa mbudzi 1 4. Ndatichi mbudzi 1 4, kuti muzive kuti zvinhu izvozvo hazvidii, hazvibvumiri. Kana mune nyaya dzenyu dziri kunetsai, itai nyaya dzinonetsa dzisingainvolvi upenyu hwechii Inomangara. Then imi mese manatora soga. I don't know how we are going to say sorry to the council for moving around nezita rake pamuromo muchitaura. Andanda kumbira maybe kuti kanzera bora enda kurisa mukoti mako, then you decide what you want to do with these people so that mangwana Ndinotenda changamira. Shungu dzangu dzadzibve kuvaregerera nekuti vanhu vandinotungamira, asi nenyaya yekuti tinofamba nedinginzira rekupedza makuva mukugarisana, ndinokumbirawo changamira timbovapa chidzidzo chekuti achavaona kana kuti achaona panotaurwa makuva achatiza. So ndinokumbirawo hangu kuti at least wakakanyawo 10,000 nezvidhina poruchera primary, 10,000 nezvidhina poruchera secondary, kana tazoti toda kurerutsa. Asi kana tati tidzikise geji, wobva wandochera matoilets pamagovernment area, makombe ematoilets. Siwedza kutaura kuti imimi ambuya kuti dziri kurerukirei, ndosaka ndati ambuya pamaa muri pakliniki, pamaa muchiyera wanhu vakakutaurirai wanga uchitaura nezvenyaya iyi ndiwo anani? Wanhu unomaramba. Saka imimi ndiri muchawafira wanhu iwawo. Aiwa, ndiri kutaura rei? Hatitari kutaura zveba. Akamira wakupedza. Ndikoti chandiri kuda ndechekuti ambuya mune shungu, asi shungu dzenyu hadzisi kubatsirai. Taurai, ndakupai nguva yekuti mutaure chokwadi, mutaure zvese zvamunoziva, asi maramba kutaura chokwadi. Taurai, sumukai, taurai orai. Ndauti ndiri kuna pamusoro changu, ndauti ndiri kuna Mukadzi. Sorry, but pataenda taiwirirana tichitaurirana zvakanaka, handina kuziva kuti wakandipikibukira. Handina kuziva kuti wakazosunga wandipikibukira, but taiwirirana tichinzwanana, tinotsiurana zvinhu zvakawanda. Saka inini ndakazokanganisa, ndoda kuti wachinditi sorry, mbuya Kanzura. Kana even kana muripo wacho changamira, kana tichiti aiwa. Kanzura. Handisi hangu kuna Kanzura wangu, noti Kanzura wacho akanga akunditupawo kuti weMurume matatu, ungabva watupawo munhu neurema hwako here. Saka hazvinei bandakuti ndonzwa kuna changamire ndakutirerengere kuna Mukadzi kuti sorry asaiwirirani. Ngatimusamise mamakesi tati isusu handizvo. Nyaya yekutanga ndeyekuti mbuya wenyaya yawo handizvo hativaregereri kana waita zvakashata, asi iwo kana paino munhu aitawo zvakashatawo futi hatimuregereriwo futi ba handikamugona. Ndosaka ndati kanzera ndewenyu kanzera handizvo. Saka imimi intention yenyu yekufamba muda mupwanya yanga iri yei? Mamuda mupwanya onaiza pana kanzera muda mupwanya zvinhu zviri. Mataurirwa anozviitwa Nyaya changamire. Alright mbuya, tazwa Nyaya. Izwai mbuya. Imi mbuya kati iyi ndeyemumusha iyi. Kana masvika kunyanga mochenda kumusha mogara sarana kadzere nechii zvese, mochitaurana nyaya at family chii level, mogadzisa nyaya yenyu iyo iri muchii mumba. Kana nyangwa akati handichadi kuti mubhadhare nechii kana zvidi, iyeyu ndiye achataura magara pasi chii
go and sit down as a family kuti chinhu chifambe zvakadii zvakanaka. Endai mugare kumba as family kuti chinhu chipere chichigadzirisikira. Asi ava vanhu vese ava wanga utaura zvautaura ishe azani saruchera asi pada uchazokanyiwa zvidhina paruchera primary neparuchera secondary mozotibatsirawo kuti vanhu ivo vachere zvinhu izvozvo zviitwe. Azizokutaisewo nemachinda atishumba kana masvaona chakamiro bhuti kana vakusa mutongo wavo kune vanhu kuna mai avo vakakanganisa nyika yedu uzotitarisawo kuti isusu takatadzirwa munyika tichata pati zvizo ndakaudzaaiwa. Alright. Iyi manje semunhu akashaisha munyika machinda muchapiwa mbudzi gotora namai avo ndiwo wakashaisha nyika. Muchaendesa gotora kuDare raishisaisa muchero. Izvozvo chinomaita saka munhu wese waziya pake. Kana imi baba muine ekesa against Kanzura, come and report. Mane umbogwe. Kana pasina hapana. Because zvese zvatona zvataswirira panapa iyese. There is no one ane chokwadi nenyaya. Makuhwa kuti wawata. Titesa ndizvo. Handei titesa.